uplands yatinoshedzera kuti waterfalls andika ndikira kuti tasane manhamba kuti panhamba chino zvine marenzo chezositaura ini hangu semunhu anofamba ari mukati mekutsvaka nekutaura ndati nichidarika ndiri kugeto ndobva ndaona kuti pane vanhu vanopinda chichi ndobva ndakuzonzwa kuti ndope munhu wamwari ndikati ndidarike nepo asi chandafarira hangu ndechekuti vamunoshanda navo amukundishainira havana kundipozera ndakwanisa kungoti ndinoda sei kuda kuti ndisvikewo mune munhu wamwari ndimbonzwa ende mungazonzwa vachiti vabatsirwawo here no pose pandaita kuti ndakubatsirwa kuita sei shungu dzangu dzingadzidzi kusvika muno munobatsirwa vanhu nekuziva kwandinoita kuti imimi muriko mune Rec Ministry aona mabhazi achifamba motokari dzichifamba dzichitora vanhu mudhorobha vachisvika kukereke yamwari ndaitomboita ushuviri kuti dai ndambota sei ndasvika but pandasvika kwamuri no tinonzwa matinofamba mumashoko akawanda nenyaya dzinenge dzichitaurika ndirika but chandaida kuziva ndechekuti right makadii zvenyu Pastor Jeff? Tinotenda baba Boshongora mwari wabetrai zvakanaka ndo pamuzinda wedu pa745 muna Forbes Road patinobata tiri pano kwemakore nemakore. I think vazhinji vanongonzwa maradio matv pakasiyana siyana nebasa ratinenge tichiita rekubetserana nevanhu vari kuuya nematambudziko akasiyana siyana vachisunungurwa naMwari vachiporeswa naMwari vachidzikirwa naMwari kubva kumatambudziko akasiyana siyana. Alright. Isusu zvandinoziva mukati menyika ino kana vachiti chitendero zvinoenderana nekuti vanoita chinhu zvipi ndizvo unoona vamwe vakaungana vachiridza ngoma vachimba duru vachiti panapa tinoona mato imimi chitendero chenyu chakamira sei? It's a Pentecostal church yatinayo pano. Tine background yatakabva nayo patisingakwanisi kutaura kumachechi atakabva, so tinobata tiri as a Pentecostal church yatinayo. Ushumiri uchinzi Rec Ministries International. Pastor Mchefa riro zita rangu. Tisakavamba ushumiri uwo. Taane makore akati one day tichibata basa ra Mwari kwa mauya kuno ndo kuma office kwa mauya kuno, but tine muzinda mukuru wechurch watinawo zvekare muno Waterfalls kwatinogara tichidana kuti ku Rec Grounds. So ku Rec Grounds kuya ndo kwatinoungana masande atinoungana aya ndo kwatinenge tiri ku Rec Grounds chinamata nevanhu kuya ma midweek service atinoitaya tinge chita kuti ku Rec Grounds. But kwa mauya muzinda wese muchiona uyo wakakura uyo ndo kwatinenge chiti kuma office edu kuno ndo kunouya vanhu for ma one on one vanenge vachiti tine ma issues ari private and confidential, tine nyaya dzedu dzekuonana nemunhu waMwari aiwa vanenge vachiuya pano pamuzinda. But kana ma service edu aiwa tinenge takuenda ku Rec Grounds kwa muchitakura kutaura kuya kuti tine mabhazi anotakura vanhu mutown anenge achitakura vanhu achivaendesa kuchechi ukoko nekuti vazhinji havasati vakukuziva taimbopindira panapa, but nekuwanda nekukura kwaita chechi takazotenga imwe nzvimbo zvekare ndokwatakuitira magungano emasande iwayo. Alright, Pastor Mchefa, tinofara zvikuru sei nekuti mukusangana ndirika mukati mekunamata uku kwamunoita imimi muneva munoti ava ndivo toda kunamata nawo here kana kuti munongoti seshoko raMwari munhu wese ngakukerekere chinamata? Chechi ndeyaJehovha, munhu wese. Even munoona kuti Bible rinotaura richiti anorwara ndiye anoda chiremba, zvichireva kuti kune vanhu vane upenyu husinonyatsoita zvakanaka vasingatonamati vacho ndo vanotoda chiremba, vane matambudziko akasiyana siyana vasinganamati zvidhakwa vakasiyana siyana ava tinotovakoka nekuti kuchecheka ndo kuchipatara ndo kunorapa kuti munhu atendeuke atange kuita upenyu hwakanaka. So tinongokoka munhu wese kuti no matter zvakamira sei hongu tine vatendi vedu vanonamata under Rec Ministries, but kuno kuti tinogamuchira munhu wese atisarureba tinoti munhu wese ngauye apone asunungurwe aitwe zvakanaka naMwari. Pastor, unoza ini mukufamba ndosangana nezvakawanda. Ndikambosangana nenyaya yemuroora angakuwanikwa achitsvaira pamba ndizvo zvakwanisa kuzoenda ikoko muchiti no pane zvakaitwa zviye zvinofanira kuti zvisunungurwe. Paipa amutotyere uina munzvimbo dzedzi kuti munoshandisa simba ripi nokuti ina hangu ndakazotya kuenda. Ndizvozvo makazozvipedza sei nebasa raMwari? Mwari kana vari mutungamiri hakuna chinotyisa. I think vanofollowa maprograms edu zvakasiyana siyana tafamba nzvimbo dzakawanda, dzimwe dzimba for example nyaya yekudombosha iya kwatakaenda kune vana vairohwa nezvinhu yakatenderera nyaya iyoyo nematombo vachiti vabika chikafu
vaidirirwa chikafu jecha nezvinhu zvavasingaoni. Tikasvika kwakazara mani tikavanamatira. Aiwa, kubva ipapo up to now mavhidhiyo achanobuda, anhu akachibuda matv amba muchiona aya, vakupawo matestimony kuno kuvasunungurwa naMwari. Tikaenda kudziva rasekwa zvekare zvakawanda hatingazvitauri tikazvipedza, but ukashandisa simba rako hauna kwaunogona kuenda. But kana uri naMwari, aiwa, hapana chekutya. Ndosaka Bhaibheri shoko raMwari richitaura richiti we are more than conquerors. Pakuva more than conquerors kwedu tinenge tichishandisa simba raMwari, nekuti hakuna rimwe simba rinopfuura simba raMwari. Ndosaka muchiona, I think vanouya kuchechi, pane mumwe murume watakabonamatira pano akange ashereketerwa nen'anga ine mukurumbira muno muZimbabwe yanisingakwanisi kutaura nezita rayo, but kune vanouya kuchechi vanoiziva n'anga iyoyo. Hakuna munhu akakwanisa kusunungura murume yeye, but auya kuno kutanamata naye. Kubva ipapo aiwa, Mwari vakamutira zvakanaka. But n'anga iyoyo yakabva yauya ikati, nemhaka yekuti wakasunungura munhu wakagadzira uyu, iwewe ndiwada kudhila newe ende hausi kuzorarama ende kuzoparara. But takasvika patakati aiwazve, kana ari Mwari akatituma, aiwa, Mwari vanondirwira. Up to now I think it's almost like 2 years hapana chakambotiwira, but kwaari takatozoona akutotsvaga chokumbira uregere zvikare. So zvinhu zvakawanda zvekuti hatikwanisi kuzvitaura, but chinoitika ndechekuti kana uri muna Mwari hakuna chinotyisa. Ende kana Mwari vakakutuma, sezvamunongoona vanhu vachidzikinwa vakasiyana siyana, hakuna chatinozeza ende hakuna chinoramba ende hakuna chinotadza kubuda kuna Jehovha. Regai ndiitaure ndichiti, pastor, mukurarama kwedu mazuva ano takuziva isu kuti shamhu dzaMwari chedzogara dzishuya pavanhu kashoma, kuti isusu ndemasi tione kuti zvinotaura vanhu zviye zvekuti munhu aiba zvakanyanyisa uyu, kurwara kwaakuita uku ishamhu yaMwari. Kazhinji zvatakuziva mazuva ano ndechekuti isusu vanhu kana vachirwara nezvirwere zvavari kurwara, kazhinji kuroyiwa ndizvozvo nditofungwadzira vanhu vakawanda. Saka vanoroya vanhu vane zvavari kuita muvanhu kubata kwavo kuti vanenge vachitoti basa redu raita sei raita. Imimi sezvamuri kuita izvo zvandinonzwa kuti vanhu vasunungurwa. Hamusati masamba kasangana nedambudziko rekuti ivavo vanhu ivavo vane zvavari kuita kuvanhu vakazwa kuti vanhu vasunungurwa kuno vakuvengei sezvakaita munhu wanu uyu. Zvakawanda zviri kuitika, ende ndozvinhu zvagara zviripo kuti panoshereketa vanhu paya, vamwe vacho vanenge vachida kuti vanhu vasadzikinurwe. So vamwe vacho vanotombouya kunoku vachiedza nepavanogona napo, vachida kuitawo maback to sender nekuda kwezvo zvanenge zvakaitika. But tinongotenda zvikuru kuti aiwa, kana tiri pano tichinamatawo Mwari kudai, Mwari vanongotirwira zvinhu zvichiita zvakanaka. So tinosangana nazvo zvinhu zvakadaro Mr. Boshongora, but chatinongotenda ndechekuti Mwari vanongotirwira nekutitungamira. Yes. Saka ndinongodisangana ndiri kukura kubva gore ramatanga kusvika pari zvinozvi zvine musiyano rwekuratidza kuti shoko raMwari riri kufamba richipinda muvanhu, kana kuti zvakamira ipapo, nokuti kana pane handifungi kuti makambotanga muri mabhazi nedzimotokari idzi, kana zvinepo zviri kuti vana vana ichi besangano tomboti tine vanhu vabva kunze kwenyika, kana kuti muno muHarare tine vanhu vabva kuGwanda, vabva kuPlumtree, vabva kuVic Falls, vanhu vanotsvaka kuporeswa vachizoga ndikuporeswa ndikupi, vakanzwa namba hei vachibva uya pano, vauya pano munhu anogona kunamatirwa kwewiki 4-5 days. Munoita sei? Tine guest house yatinayo kuRequiem Grounds, tine nzvimbo yekuti vanhu vanenge vachivata vachigara ukoko. Zvekare tiri kuvaka imwe guest house zvekare muno Motor Falls, ichange chikakuomodheta vanhu vakati wandei. So iye zvinezvi vanhu vari mubishi kuvaka kuti chechi zvairi kukura, aiwa, vanhu vange vachiwanawo pekugara pakasununguka pamaguest house iwayo atiri kugadzira. Zvandiri kutaura Mr. Keri Boshongora, chechi iri kukura, chiri kuita kuti chechi ikure mabasa nematestimony nekudzinwa kwevanhu kwavari kuona vachiuya kuno. Ipapapa munoona sometimes ndine vanhu vakawanda vanorwara nepfungwa. Last time ndaitaura nezvemurume akauya kuchechi kunoku, muno muofisi mamuri muno, akauya nehama dzake dzaisvika kuma15 vakamusunga necheni, zvichenzi murume uyu akurwara nepfungwa pazvakatangira kuSouth Africa pabasa. Auya kunoku aigara akasungwa necheni, nekuti chaiitika ndechekuti vakangomusunungura chete aiparadza midziyo, airova vanhu, aiparadza midziyo zvakasiyana siyana. But ari muno muofisi mamuri muno, ndakamubvisa cheni idzodzo, ndichingopedza kunamata naye. Takazopedza Sunday kuchechi kumusoro uku akutoteerera shoko raMwari. Tanamata naye, I think angoita almost like 2-3 weeks kwabva todzokera futi pabasa. So unonyatso kuona kuti kana Mwari vachisunungura vanhu vakadaro,
zvinoita kuti vanhu vaone kuti aiwa uku kune simba raMwari, vanhu vari kudzikira kubva matambudziko akura kudaro. Handi yega zvekare, I think 2 weeks ago zvekare, ndine mumwe futi uya wekubatwa kuchivuya, vanoenda paYouTube yedu vanomuona, airwara nemfungwa uya, asungwa nemapurisa, achekwa miri make, achizvicheka uya. Takamunamatira zvekare muno muofisi munomu. Achingobuda muno angatonomo zvekare. So ukaona Mwari vachidzikindwa vanhu vakaita seivavo, vanhu vachiona kuti izvi ndo zviri kuitika, nekuti hazvisi nyore zvekuti unoona munhu akachekeka miri wake achizvicheka, Mwari obva musunungura immediately, unonyasa kuona kuti iri simba raMwari. So kukura kwechechi tiri kuona simba raMwari, matestimony evanhu vemabasa, vanoita mabhizinesi, vanoita zvakasiyana-siyana, izvozvo vanhu vachizviona, aiwa ndo zviri kuita kuti vanhu vauya chicharo kuti aiwa uku kuna Mwari. Pamusoro pazvo patinenge chinamata nevanhu ka, iwo Mwari kana vakudzikinura unoona kuti watenderera kuchipatara zvaramba. Ndandine vamwe vandakaita 2 weeks navo kunoko, vakabva kuCape Town. Mukadzi akanga nebreast cancer, but vanhu vaifunga kuti mukadzi iye achararame. Vakaita almost mazuva vari kunoko tichigara navo, chinamata navo. So tanamata navo ende zvatokubasa. But munoona kuti paakaenda kuCape Town ukoko, ndakuona vamwe vanhu vazhinji vari kubva kuCape Town vari kuuya futi kuno. I think hazvina futi mazuva ipapapa, ndandine group rifuti rakanga riri kunoko rakaita 3 days tinavo. So unoona kuti kana Mwari vachisunungura vanhu kudaro, aiwa tinongotenda Mwari nekukudza Mwari nazvo, nekuti simba riri kushanda ndere Mwari, ende chatinoda ndechekuti vanhu vadzikire naMwari, ende hatidzokeri kumashure. Inyaya yekuti tikuti no matter une dambudziko rakaita sei, wafamba zvakaita sei, zvaramba kwese, kuno kuRekfem Mwari anozvigona, Mwari anozviratidza, uye Mwari anotungamira. Pastor, ndofunga vanhu vazhinji kana vaita matambudziko, pane urwere hunoti hunoda mafamilies. Vanhu vanouya vakawanda, iri mhuri sekutaura kwamaita kuti vanhu vari ku15, vamwe vari ku10. Ndizvozvo. Kazhinji munhu anenge achirwara, vanhu vaya vanenge vane pfungwa dzavo. Tiri kunoiwana nenge ari kukonzeresa ndezvizvo. Vanhu vasvika panapa hamusati mambosangana nechallenge nekungoti vamwe vanotanga kutonetsana panapa kuti nokuda kuprofitwa kwataitwa kana kuti manamatiro wataita ari kukonzeresa. Hamusati mambosangana nedambudziko rekuti vanhu vanotanga kunonetsana vari mberi kwenyu. Zvakawanda zvakaitika pano. But chatinongotenda ndechekuti panouya tinogara navo pasi, toedza kuvapa counseling, toedza kubatanidza mhuri. Musati mapataura mapinda basa zvakanaka. Handitika. Saka zvese zvomuri kuzvikona ndirika. But chamungaudza vanhu panyaya dzekunamata sapastor, imi muri weshoko raMwari, muri weevhangeri. Vanhu vasati vaya nematambudziko, magara zvisinei kuti vanhu vaya nematambudziko, zvisinei kuti munhu ari kurwara, asi zuva rega rega munonamata kuudza Mwari kuti tine vanhu venyu tikunamata. Shoko ramungada kuudza nyika semunhu akatumwa pakusunungura nyika kana kuti kuporesa vanhu vanorwara nevane matambudziko, kana kuti magara muri muparidzi wevhangeri shoko raMwari. Shoko ramunoda kuudza vanhu kuti uri kwauri ikoko kwaunonamata, kwaunogara nekwaunorarama. Sapasta veshoko raMwari, mune mashoko api amungada kuudza vanhu kuti sikurarama kwauri panyika, vanhu vazive kuti vane nyika yavachaenda, uye zvekunamata kurarama munyika ino zvinodei, Mwari anodei. Ishoko rakanaka. Vazhinji vanonzwa tichinyanya kutaura nezvedeliverance, vanongofunga kuti tinoperera padeliverance chete. Kuno kuchechi imba yaMwari, ende pakuita zvese kwatinoita kuya, chatinenge chizoda pamagumo upenyu husingaperi, everlasting life yatinotaura nezvayo. Ndosaka muchiona kuti patinoita maservice atinoita maSunday aya, mamidweek service atinoita aya, tine nguva dzekudzidzisa vanhu shoko raMwari, tine nguva dzekuparidzira vanhu shoko raMwari, tine nguva dzealtar call yekuti vanhu vagashire Jesu saishe namuponesi weupenyu. Amwe acho anogona kutadza kuti vatonamata zvakanaka, vamwe vacho vanenge vane urwere, vamwe vari kusangana nemaissues emafamilies ekufirwa, vamwe vari kutambudzika nemaissues akasiyana-siyana. Ndo patinenge tichipinda nedeliverance iyoyo kuti munhu asunungurwe naMwari, zvimurerukire kuti kana akuita zvaari kuita muupenyu zvinge zvakanaka, nekuti vazhinji vacho vanenge vachirwiswa nemhepo dzemumushaka. Munoona kuti mumisha iyi vamwe vanenge vakaita urombo hwavakaita hunenge vakutambudza vana, vamwe vakabatirwawo, vamwe vakasheregeterwa. I think yesterday musi weSunday ndakandine matestimony evanhu vakati wandei, but pamatestimony iwayo pane vamwe vatakanamatira. Ndangotaura nyaya iyi yababa vakange vachishirwa nemwana musi weSunday, vakange vari kuchechi. Iyo Sunday yatabva iyi vakange vari kuchechi, but pakubata munamato kwatinoita paya takanamata kuti mhuri yedu itwe zvakanaka naMwari. So unonyatsokuona kuti sometimes pakadaro panogona kuti munhu asununguke kunamata,
but pakaitwa deliverance munhu akasunungurwa zvinova nyore kuti akwanise kunamata akasununguka, nekuti mhepo dzinenge chitambudza vanhu dziya dzimwe dzacho dzinotokurwisa. Even ukaverenga shoko raMwari zvinonzi mukomana uya aikandwa mumoto, zvainzi zvikamubata zvaimukandira moto, zvaimukandira mvura, zvaimukandira pasi, zvaimukandira pakasiyana siyana. It's a spirit inotodhonzera munhu kumasure wekuti paunoda kuenda kumberi paya, that spirit iyoyo inokudhonza kuti usaende mberi. Even kumabasa zvinowanikwa, mamarriage zvinowanikwa, that spirit inenge chioperate mukati memwoyo iya ndio yatinge chita deliverance kuti vanhu ngavasunungurwe naMwari, vanhu ngavadzikinwe naMwari, vanhu ngavaporeswe naMwari. Aiwa, tinotenda basa makasunungukira kuti mungakwanisa kuudza vanhu kuti imimi munowanikwa nzvimbo dzipi, kunamata mazuva api, vanhu kana vachida kuzobatsirwa vane zuva ravanofana kuuya here, vane zuva ravasingafani kuuya here, ko vasingada kuzobatsirwa chirada kuzonamata vanouya mazuva api, ko kana vachibva kure vanosvikira kupi kuti vasvike panapa vanenge vaita sei, dzingave nhamba ingava nzvimbo yekunamatira nemanamatiro, mungaudza here vanhu kuti vangakuwanai sei? Pari pedyo nemashops epaUplands, I think it's 100 meters kubva mashops epaUplands, ndo pamaofisi edu pano patinenge tiri every nevamwe vakachatimirira zvekare. So tinenge tiri pano every day kubva nenguva dza8 kusvika nenguva dza5, nekuti vanhu vedu vanenge vawanda ende tinoda kupa mukana wekuti vanhu vange vachiuya. But kune vanenge vachiuya mazuva eSaya anenge achinzi maprivate one on one nemunhu waMwari. Ndava maservice atinoita kuRedfern Grounds muno Motor Falls yatinotanga nenguva dza10 mangwanani ichipera kumaraundi 3-4 every Sunday. Ikoko ndo kwatinoita madeliverance service atinenge ichitaura nezvawo aya. But chakanakira kunoku maona mabhazi akazara panzaya ndo anotakura vanhu nemakombi amamuchiona akanyorwa aya anenge achitakura vanhu kubva mutown achivaendesa kuchechi. Nekuda kwokuti tinenge chida, unoona kuti vazhinji ndine foni iri panapa iyi vanenge vachifona, vane shungu dzekunamata, but kune zvakachavabata, kune zvikuvadzosera masure, kune zvinokuvatadzisa kuti vange vachikwanisa kuuya kuno. So ndo patinenge tichitaura paya kuti maSunday, every Sunday mabhazi paMarket Square anotakura vanhu achisumuka nenguva yakaita maservice edu. But every day tinge tine ma1 on 1 zvamamuchiona zvichiitika zviya. Nevamwe varipo matestimony pano, kune vamwe varitori kure nekuti kune vari kufollow maprograms edu, vari kuna America, vari kuna UK, vari muno muAfrica, vari kune nzvimbo dzimwe dzakasiyana siyana, but access yacho yekuti vasvike panapa vanotoshaya. So tine maprograms ekubetserana nevanhu vari kwavari ukoko. Atinoti ma-online prayers atinoita nezvawaya ekuti munhu akangobhuka anopuwa time nemukana wekuzotaura nemunhu waMwari obetserwa ari kwaari ukoko. Tinogamuchira munhu wese nekuti tinoti munhu wese aitwa zvakadini zvakanaka naMwari. Aiwa, tinotenda pastor ndifungona kuzinzira zvikuitika nika ichokwadi muri Zimbabwe muri kuzinzira ndio pastor muchefa nditika vari paUta Force na Forbes Road handika Forbes Road vari kubata varimo vari kuzinzira mashoko vanenge vaenda kusvika pavari kuti munofamba sei nemabatiro vanoita vanhu vakaona kari mukati mekubvunza kuti vanowanika kupi vachibata sei vachiwanika nguva dzipi. Ndofunga muri kuzinzira. Aiwa, tinotenda muri Zimbabwe. Aiwa, ndidirike timbona matiro oga mukufamba kunoda kumbona matiro oga kuti zvikwa zvakanaka. Aiwa, ndinotenda pastor ndofunga tave nenguva yakanaka tiri mukati mekutaura tese chandirikona chingoti haleluya. Tinotenda zvikuru nemuri yeZimbabwe yose tinongoti aiwa Mwari ngavakuitirei zvakanaka pamuzinda pedu pano. Aiwa, tiri kuona simba raMwari. Mr. Baba Boshongora, tinotenda zvikuru nemukana nekudarikawo nenzvimbo ino muchiona munongonzwa ka but manga muchizvionera maTV nekuti munoona kuti sometimes munhu asina kuuya haagoni kuziva kuti chii chiri kuitika. Ndosaka muchiona kuti muno maroom nemaroom ese amamuchiona emaofisi nekumaweting kwese uku vanhu vanenge vachiona zvese zvavanonzwa maredhiyo zviya ari mavhidhiyo ekuti vazive kuti kana chitaura paredhiyo hatisingotaura chete. Ndo zvamuri kuona zvakazvikuda mavhidhiyo ese apamuchiona ari maTV aya kuti vanhu vaone kuti aiwa takaenda uku munhu akabetsereka akadai, vekensa vaya vekurwiswa nenzira dzakasiyana siyana, vemisha yekufiwa vachidzoka chipa matestimony avo vaitwa zvakanaka naMwari. So hatingazvitauri Baba Boshongora zvakawandisa, but kana munhu auya kuchechi auya kuimba yaMwari tiri kutenda kuti vanhu vari kudzikinurwa nesimba raMwari, vari kusunungurwa uye vari kudzoka chitenda waMwari. Ende basa raMwari tiri kupfuura mberi, tiripo pano pamuzinda pedu tichikoka munhu wese ari kuti ndapererwa netariro ndaenda kwese zvaramba. Aiwa kunoku, aiwa Mwari anokuitira zvakanaka nekukusunungura. Aiwa, tinotenda Baba Muchefa. Ndofunga tichakomborerwa nhasi tadarika nepasambuko nemweya. Vanenge vachitifollowa tine Facebook page yedu. Munoona vanoda kuona mavhidhiyo. Facebook page yedu yakanzi Pastor H Muchefa Official, neYouTube yakanzi Pastor H Muchefa. Namba dzedu dzekufona I think vazhinji vanodziziva dzinongotaurwa maradio ziya 0772 526 189 ne 0774
985654 ndo namba dzatinoshandisa. Hatina dzimwe ba and hatina vamwe maagents kunzoko, but tine mabranches ari kunzvimbo dzakasiyana siyana, kwana Mutare, kuBulawayo, kupi. Ukangotizivisa panhamba idzodzo, ava tinokuzivisa kuti kana uri kuBulawayo unonamata kupi, uri kwaMutare unonamata kupi, nekuti hatizingori muno muHarare chete. Mwari akuitirei zvakanaka baba Bhoshokora. Tinotenda Pastor Chief. Nguva nenguva yakanaka. Tinotenda zvikuru.